Tinokutambira pano pa Jolas News Audio. Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokutambira pano pa Jolas Morning Sport News. Uri musi wechitatu 20 Chikunguru 2022. Apo patinenge tichitarisa nhau dzezvemitambo. Regai tipinde munhau dzedu zvizere. Mitambo yeRegion 5 Youth Games muna 2024 itatambirwa kuMaputo. Vachitaura pakusaina chibvumirano kuMaputo, Chief Executive Officer weRegion 5 Stanley Mutoya weZimbabwe vakarondedzera mabatiro akaita mitambo iyi muupenyu hwevatambi. Kanzuru yeAfrican Union Sports Council Region 5 neMozambique vakanyorerana chibvumirano chichatonga kurongwa pamwe nekuitwa kwemutambo wechi11 muRegion 5 Youth Games muna 2024. Nekusaina chibvumirano cheprotocol, Mozambique yakaita chirevo chakasimba chichinangwa chekutambira mitambo maererano neRegion 5 Rotational Order. Mitambo iyi inodzokera kuMozambique kwapera makore 20 mushure mekutanga kwegore ra2004 muguta reMaputo. Makundano eRegion 5 Youth Games ayo anoitwa makore 2 oga akura kuita makundano makuru emudunhu rekuchamhembe kweAfrica. Mitambo iyi inokwezva average ye3000 vatambi nevakuru mumakodhi 11 emitambo. Regai tipinde munhau dzezvemitambo yenhabvu. T1 inofemera mugodzi meshesha. Mashoko emakwikwi eCentral Region Soccer League CRSL angangosvika kumvura yacheka makumbo mushure mekunge chikwata chaimbove muPremiership cheT1 FC chakwanisa kudzikisa utungamiri hweshesha mukusvika pamapoints 5. Chikwata cheZPC munyati chakadadisa T1 apo chakabata Shesham iyo iri kurayiridzwa naJohn Nyikadzino kuita mangange 0-0, ukuwo chikwata chaimbova muPremiership chiri kuda kudzoka mumakwikwi chakakunda Philipbus United 2-0. Shesham iyo yakatora mapoints 50 kubva mumitambo 22 isati yadyiwa. T1 iyo ichiri netarisiro yekukunda yasara nemapoints 5 kuti ibate chikwata ichi. Sarupira anodzoka kuGreen Machine. Kumutsiridzwa kweCaps United kwakawedzera kusimbaradzwa mushure mekupedza kusaina mutambi ari kudzoka, Blessing Sarupira. Mutambi weMauritius anogona kunge aripo pamutambo wemakepekepe unotevera weCastle Lager Premier Soccer League neManyika Diamonds kuNational Sports Stadium nomusi wesvondo kana sezvakatarisirwa akatambira International Transfer Clearance ITC svondo rino. Sarupira anga achidzidzira nemaGreen Machine kweyanodarika masvondo 2 zvichitevera kupera kwecontract yake nechikwata chiri pamusoro chekuSouth Africa cheSekukume United. Pombi anobatsira vechidiki veDynamos. Aimbova mubati wepagedhi weDynamos Jafet Shortcut Muparutsa ari kutarisira kutora vatambi vechikwata chake chidiki kuti vaende kuUnited Kingdom kwaave kugara. Pfungwa yaMuparutsa yakaburitswa naWashington Pombi uyo akapa mamwe majezi enhabvu kuchikwata chevadiki cheDynamos icho chiri kutamba muHarare Province Division 2 B League. Pombi anove munen'ina wemushakabvu Langton Schoolboy Tinago anogarawo kuUnited Kingdom uye anga adzoka kumusha kuzororo. Pombi akange adzoka kumusha kwesvondo uko akanoisa dombo paguva remukoma wake Tinago akashaya musi wa18 Chikunguru 2018. Regai timbokupai nhau dzemimwe mitambo. Tichatanga nekukupai nhau dzemutambo wetsiva. Manyuchi Boxing Tourney inoitirwa kuChivu. Mukuru webhodhi reZimbabwe National Boxing and Wrestling Control Board Lawrence Zimbudzana akakurudzira mapromota kuti adzikise tsiva munzvimbo dzose kuitira kupa vamwe vatambi vane tarenda mukana wekudziratidzira.
Makwikwi aya achange aine nyanzvi mbiri dzepasi rose. Tatenda Signature Bidingu ari kukwikwidzana naFilimon Hara wekuzambia vachirwira mabhande eWBF neWABA Super Bantamweight mumutambo mukuru. Nekune rimwe divi Evans Vantso Usavi Hwevhu acharwa neWan Banda wekuMalawi mubhande reWBF Lightweight. Makwikwi aya achatsigirwa nemakambani akati wandei akadira mari nezvimwe zvinhu. Mutsigiri wemutambo uyu Prosper Chibaya uyo anove Charles Manyuchi Boxing Academy Director anosimbisa kuti vagadzirira mutambo uyu. Regai tipedzise nekukupai nhau inosuwisa. Jari anobatwa aine zvinodhaka zvisiri pamutemo muropa rake. Mumwe wevamhanyi vemuZimbabwe vane mukurumbira anomhanya nzendo refu Munyaradzi Jari nguva pfupi yadarika akawanikwa asiri kudivi revemutemo yekurwisa zvinodhaka mushure mekunge awanikwa aine mushonga wakarambidzwa. Mutambi wemuZimbabwe uyu akawanikwa aine drostenolone M1 iyo iri pachirongwa chinorambidzwa neWADA. Jari akatarisana nerambidzo yemakore anodarika 2. Mumhanyi wekumhanya nzendo refu uyu akaedzwa mushure mekukunda mujaho weDiako Gaborone International Marathon kuGaborone, Botswana musi wa5 Chikumi. Jari aziviswa pari zvino akamiswa basa kwenguva pfupi. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu paJolas Morning Sport News. Kana muchida kuwana dzimwe nhau dzakawanda tibatei panhamba dzedu dzinoti 0775 934 930. Nhau dzedu kana ari maaudio anowanikwa zvakare paYouTube, asi kana zviri zvinyorwa zvinowanikwa pawebsite yedu inonzi Jolas News Online kana muWhatsApp group redu reJolas News. Batai admin anoshandisa 0775 934 930 kana 0783 689 997 kuti mupinzwe mumagroup aya. Rangu zita ndinoitwa Munashe Manyemba. Chisarai.